Mwari okudenga ngaakuitire zvakanaka. Tisangana zvakare manheru ano, ukaona tichisangana zvakadai, iwe uchiteerera shoko uchindiona. This is God's appointment for you to hear his word and be blessed. Ndichaverenga shoko kuna Luke chapter number 1 verse 24 and 25. Now after those days, his wife Elizabeth conceived, and she hid herself 5 months, saying, Thus the Lord has dealt with me in the days when he looked on me to take away my reproach among people. Panapa toda kushare nemi kugoverana nemi nyaya yekutarirwa naMwari. Kana Mwari akutarira, when the Lord looks at you, when the Lord looks at you, something happens. Panapa pane nyaya yemudzimai wemurume unonzi Zakaria. Mudzimai unonzi Elizabeth. Zakaria was a priest, akanga achishumira Mwari. Bhaibheri rinoti wakanga akarurama nomudzimai wake vachinamata Mwari, asi mukadzi uyu wakanga asingabereki, wakanga asina mwana. Muculture yavanhu ava vechiJudha, vanhu vekumabvazuva, the Eastern Oriental people, yairatidza kuti kana munhu asingabereki asina mwana waishorwa, munhu asingabereki waizvidzwa, munhu asingabereki waitarisirwa pasi, munhu asingabereki waive ari chiseko chenyika. Zvino pano pataverenga tiri kusangana naElizabeth ave nepamuviri. Bhaibheri rinoti paakabata pamuviri nekuda kweruoko rwaMwari, abata pamuviri nekuda kwomunana waMwari, wakazvivanza for 5 months, mwedzi mishanu, ndobva ati izvi ndizvo zvandaitirwa naMwari paakanditarira akabvisa kunyadziswa kwangu. This is what the Lord has dealt me with. This is what the Lord has done for me when he has looked on me and removed my reproach. Kana Mwari akakutarira, unobvisa kunyadziswa kwako. Kana Mwari akakutarira, unobvisa kushorwa kwako. Kana Mwari akakutarira, unobvisa kusemwa kwako navanhu, kana kurambwa navanhu. Tinonamata Mwari unoti kana atarisa vanhu vake havasiyi vakadaro. Mwari ngaakutarire. Tinoimba nziyo mukereke medu inoti nditarirei nokufara Ishe wangu. Ishe ngavakutarire with favor, ngavakutarire with grace, ngavakutarire with his goodness. May his face shine upon you. Akakutarira uri pasi, haurambi uri pasi, anokumutsa achikumisa pamusoro. Akutarisa wakashorwa, unokubvisa pakushorwa achikuendesa pakukudzwa. Akutarisa uchiri pakuchema, haurambi uchichema, unobvisa misodzi yako, unopukuta misodzi yako. Akutarisa wakaraswa nokurambwa navanhu, haurambi wakadaro, unokuunza pedyo naye achikuisa panzvimbo yakanaka. Mukadzi unonzi Elizabeth unoti ndizvo zvandaitirwa naMwari paakanditarisa akabvisa kushorwa kwangu. Jehovha Mwari ngaatarise vana vako, Jehovha Mwari ngaatarise imba yako, ngaatarise upenyu hwako, atarire nyika yokwedu, abvise kushorwa kwayo, abvise kuzvidzwa kwako. Tarirwa naMwari, uite zvakanaka naMwari. Ishe vakukomborere muzita raJesu Kristu. Amen.